Tinokukwazisai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Nhasika tiri pamamonya paya pamakamboona tsaona yakaitika yechitunha, motokari yakakudubuka ine yakatakura chitunha. Ipapo zvakare nzvimbo tingangoti mameters angangokwana kuita 8 meters kubva pakaitikira tsaona ndipo paitikira imwewo zvakare. Zimotokari ramuri kuona iri rakatakura tingati ranga rakatakura zvinhu zvabva kunze kwenyika, mabhero, mamwe ndebhutsu, mamwe ndehembe, zvakasiyana siyana. Payaitika tsaona iyoyi varidzi vayo vabva vatiza vachisiya motokari yavo iri ipapo. Asi isusu patasvika mapurisa anga atovapo, nevezimura zvakare vanga vavapo, asi varidzi vemotokari havasi kuonekwa. Naizvozvo zvinhu zvaakutotunurwa kubva mumotokari iyo yaita tsaona zvichiiswa mune imwe motokari. Ndinovimba yauya nevezimura, hatizivi kuti muridzi wayo chaiye ndiani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Semono ramuri kuita muri yeZimbabwe, motokari iyi vanga vachityaira vacho vari kunzi Votiza mushure mekunge tsaona yaitika. Asi mukatarisa payakarara payararira kaHonda Fit kapwanyiwa ipapa, ndofunga muchakwanisa kunge muchizviona pamifananidzo. Tasvika hedu kamotokari ikaka kabviswa. Asi zviri kunetsa ndezvekuti sei vanhu vatyairi vemotokari iyoyi Votiza, sezvo vanga vakatakurawo zvakare mabhero, aroradza kuti mabhero embatya. Mubvunzo unozouya pakuti chii chikonzero chaita kuti vange vachitiza, nekuti tsaona dzagara dzinongoitika munguva dzese. Vari kutaura kuti vakomana ava vanga vachiza VID, zvichiratidza kuti vane zvikonzero zvavo zvanga zvichita kuti vasade kunge vachionekwa nemapurisa eVID. Saka vazotena panonzi pamamonya, ndofunga pamuri kuona pakanzi Monya Kitchen, ndo pavatenera vakuda kubuda muhighway Bulawayo Road. Ipo pano patiri ndipo zvakare paya patakakupai nhau yechitunha chakaita accident changa chakatakurwa mune imwe motokari ndokuita accident zvakare, ndipo panzvimbo imwe chete dangerous, very dangerous spot iyoyi. Asi tiri panhau yanhasi hatina kukwanisa kuwana vatyairi velori iyoyi vari kunzi Votiza, havana kumira
asi handizive kuti pari zvino masaga iwaya ari kutakurwa aya ane arikuratidza kuti mabhero embatya pamwendo aya anenge ajamba bhodha achibva kunana Mozambique. Hapana ari kunyatsoziva kuti zvanga zvichibva kupi zvichienda kupi, nekuti vacho vanofanira kunge vachititsanangurira havapo. Ndiyo njodzi zvakare yaitika iyoyi. Asi mukatarisa munofunga munoona maremains ekamotokari aka kaHonda Fit kari kunzi katsitswa. Ipapa pando panga paifanira kunge pafiwa, asi vanhu ivava vararamawo zvakare. Vari kunzi motokari yavo yatobviswa pane ino nzvimbo vaenda uko. Hatisati takwanisa kuwana official position yekuti iwo mabhero aya anga achibva kupi achienda kupi, uyezve zvavatiza. Saka ndiani ava in charge yezviri kuitika zvacho, mabhero acho akuendeswa kupi, information iyoyo hatisati taiwana. Ndiri kuchema nedambudziko raitika panapa kuti mota yawira zvino takuzama kutibatsiridza, asi dei kuti zvaita zvakanaka nekuti mapurisa asvika vanotibatsira vaneziva zvese vasvika. Saka takutenda kuti zvirwere zvedu zvichaita zvakanaka. Let's thank God. Asi chichaitika zvafamba sei? Apa masvikiro atataita vangusvika wasi tangowana yakutuka kudai, kuti zive kuti yakutuka kudai, so tangozowana yakutuka kuti zive kuti zvifamba sei hatina kuita ziva, asi zvatirwadza tisingambopfiri. Tidzikisire cha inini hangu ndongoriwo nemashoko ngoti ndarwadziwa nokuona rori radonha wapa. Ndangosvikawo radonha ndopatazongotanga kungoitawo basa razongoitwa. Nekuti chikuru tarwadziwawo nezvaitika. Hapana akuwara? Hapana akuwara. Ngani mota yanga iri apa anzoenda kuchipatara, ndo zvandangonzwa. Aya mabhero anzi ari kuenda kupi? Mabhero handisi kuziva hangu kuti ari kuenda kupi. Mota zvayaita yanga ichibva kutauni handiti ndikutaura zvandaona ini yanga ichibva kutauni, bvayatsika white line ichivharira dzimwe mota handiti, bvayaenda kuoutline, bvayadzoka muina line, bvayabuda futi ichienda kuoutline, ndobvayazobva ikoko iri museve yakananga pakona paya ichisvika ichinodonha ichigarira kaHonda Fit pamusoro. Ndo zvandaona. Saka anga ari kuedza kutiza VID? Hatingati papaende VID papasina VID. Ameno zvaazvichitoitika ipapa ngozi nyangwe even pavhidhiyo pangu hapana VID. Hapana VID. Anga achitozama ameno kuti wanga achitiza kana tanga achifundisa mumwe GD yanga pasaidi pake vari kumutera vese vanhu vanga vakarodha mabhero. Maybe anga asina munhu hatinyatsouziva. Muri yeZimbabwe ndofunga taita rombo rakanaka rekusangana nemutyairi anga ine mota diki yatsitswa yacho, asati ake haasi kuda kubuda pamufananidzo. Naizvozvoka regai tinzwe kuti chii chatora nzvimbo. Ndandichibva kuNoton ndichienda kuHarare, ndanga ndine appointment yandandinayo ya10. Saka ndiri kutobva kuNoton, ndakusvika ndaona rori yanga ichibva the opposite side ichienda kuNoton, ini ndichibva kuNoton. Saka munhu yangosvika akangotena yanga yakatakura mabhero, ndatozoudzwa kunzi yanga yakatakura mabhero yatodonha. Yasvika ikatena ikabva yandikata ichindirova, ibva ndatsikirirwa nenhingi netrailer yenhingi. Ndiri kutotenda kuti Mwariwo ndaponawo apa. Muchazoonawo mavideos enonzi maimages ereki yemota yacho nepanda ndakagarawo kuti ndapona sei. Ndinongotenda kuti Mwari upenyu ndowadaita sei. Apa pamunhu ari kunzi anga akatakura masmuggled bells. Saka zimurawo yanga iripo, vari kukolekta zvinhu vachiita sei vachiisa mune imwe mota yavari kuisa kuti vazviendese handisi kuziva kuti zviri kuenda kupi. Zimura iri kutora apa vari kutokaunta zvinhu nezimura iripo, mota yezimura yakatopakawo. Saka apa vava kutransfer mabells aya kuendesa mune imwe mota. Handizozive kuti from there zvinofambiswa sei, ndo zvinhu zvavari kuvhura. Saka ndo chaita kuti vatyairi vatize
inhau yemasmuggled goods aya. Kana kuti vanga vasina malaisensi here handizozivi kuti chii chakonzeresa kuti vaite. Ko iyo mota yenyu yararama here? Yaita right off. Yaita right off. Munogona kuzoona pama-images handichashare kuti pane kuti ndo zvayaita mota yacho kuti yapwanyika. Aiwa, tinotenda zvikuru uyezve tine urombo netsaona yamapindana nayo. Tingoti kana tiri kuti parodhi apa pagatsasiye zvinhu zvakadai zvichiitika munyika yedu, kana mota iyi mukaona vhidhiyo ichasheyiwa kuti zvakayakato overloada ine zvinhu zvakatorembera kusaidi ichitofamba ichiincroacha kune mamwe malane paanga achifamba pacho yarekodwa nemunhu angatoonawo an abnormality nekudhiraivha kwanguita munhu. Saka ndingotenda kuti ndo mwari wangu kuti at least pane evidence iri tangible kuti ndo zvaitika, ndo zviri paground, ndo mafambiro aitika accident, so that at least the whole world knows kuti ndo zvinenge zviri kuitika. I hope kuti mutemo uchatora its course, ndo zvandirongonamata chete, because we can't live vanhu vakadai so vachiita scot free nemacrimes akadai so. Thank you. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.